Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Shoko randinaro mangwanani ano riri kubva kubhuku yaJoshua chapter 5. Joshua chapter 5 from verse 11. Joshua chapter 5 from verse 11. Ndichaverenga. The day after the Passover, that very day, they ate some of the produce of the land, unleavened bread, and roasted grain. The manna stopped the day after they ate this food from the land. There was no longer any manna for the Israelites, but that year they ate of the produce of Canaan. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Maiskaiya, welcome, God bless you. Nyaya ndaverenga pano ndeyekumira kwakaita yandikati feeding scheme kana kuti munana wokupiwa zvekudya kwaitwa vana veIsraeri vari murenje naMwari. The day that the manna stopped. Vachiri kufamba neutungamiriri hwakasarudzwa naMwari anova Joshua. Vachiri kufamba vari the covering yaMwari. But there was a shift kubva pakuwana mana chingwa chavaidya murenje kusvika mudimension yekuti mupromised land vakugona kudya the produce of the land. Shoko iri ndaribata kuti tigone kudzidzisana mangwanani ano kuti there are times muupenyu zvekuti mumwe unonetseka kuti ko Mwari zvavaimboindiitira izvi, ko sei ndaiti ndikanamata izvi zvoitika, kana dzimwe nguva ndisina kana kuzvinyengetera kana kuzvikumbirira zvaingori kana Mwari vazviita. But how come these days or these times handisi kusangana nemafavors iwayo muupenyu hwangu, zvokuti wakaipa unotanga zvichida kukuzevezera kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwekunamata, inosvikika nguva iyoyo yekuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzanoda dzigadzirisike asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari, une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu, challenge yaainayo, dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama onyengetera and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people, ende vachitodzoka vachitonditayo zvamakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwekunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri, vachiri kundinzwa here. Ingawani tiri murenje for 40 years takadya mana, tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflowa uchiitika zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka apa ndaverenga shoko richiti time yavakapinda mupromised land muCanaan, pavakangodya bedzi the produce of the land, manna stopped after they ate this food from the land. So regai nditsanangure nyaya. Mwari achiri kufamba nawo. Shift yauya nechikonzero chekuti there was a blessing Mwari yaanoda kuti ivo vave part and parcel yekuti pagone kuva nemunana iwoyo. Ndikuedza kuti kudii, pane a shift inogona kuitika muupenyu yekuti nyangwe Mwari vaikuitira minana vachiunza imwe provision nekudii muupenyu hwako, there is a shift inoitika yekuti pane kuti umirire kuti Mwari vachaita zvinhu muupenyu hwangu, wasvika at a level yekuti you are blessed to an extent yekuti
You are the one who will make it happen. Mwana uvanzwa say challenge kuti azvikone pane pandiri kuda kuti Mwari vaite zvinhu. How can you say I will be the one who will make it happen? Pane nguva yekuti chingwa chinonaya vanhu vachidya mana murenje, but the shift painoitika vapinda mupromised land, they are now the ones vakudetermine the produce of the land. Nekuda kwekuti vane zvavachaita, they will till the land and plant the seed, cultivate and harvest. So the shift iripo ndeyekuti zvawaida kuti Mwari vakuitire kana kuti Mwari zvavaimbokuitira vakuisa at a level yekuti une zvawaakuita iwo pachako. You are the one who make things happen. Kana kuti you are now part of the equation yekuti iwo ukasaita Mwari vamisa kuuya kwemana kwauri nekuda kwekuti uri pa land yekuti ukagona kushanda nayo, you will get a harvest or a produce. Muchadyara wheat mukohwa mubika chingwa chenyu. I want to show you advantage yekuti sei Mwari vakusiya kuti uye part and parcel yekuti zviitike sewe. Kana vari murenje chavari kudya chinowana mana, whether they boil it, they fry it or whatever, but nyaya ndeyekuti vari kudya one thing. But kana vaa mupromised land vanogona kudyara zvirimwa zvakawanda, vodya a variety yakati kurei zvinhu zvakawanda, kureva kuti vachiita sekunge vamiswa pakudya mana vaiswa into a level, into a shift yekuti now they can eat a variety zvinhu zvakati siyanei kana vagona kushanda nevhu ravakapiwa naMwari. So the promised land iland ine ropafadzo, kureva kuti munhu iwe pachako unogona kunge wakatosvika in that dimension yekuti waa so blessed to a level yekuti hakuna zvichaitika kwauri zvausiri kukonzera iwe kuti zviitike kwauri. Vaipiwa zvekudya vari murenje, but vapinda mupromised land ndiwo vaakugona kukonzera kuti vawane zvekudya nekuda kwokuti ivhu rakaropafadzwa. Mwari unorayira mvura kuti inaye mumwaka wayo. So these people are the ones now who can determine kuti todya beans here, todya nyemba here, todya nyimo here, todyara wheat, todya kana toita madhumbe kana toita zvakati, kuti vane a variety nokuti vapinda muland iri fertile yavanogona kudyara any seed kuti vave neharvest. But pavanga vari murenje, they were limited to one thing inonzi mana. So there are times yekuti pauri worried kuti sei Mwari vasiri kuita zvavaindiitira kare. In other words, zvawatoitirwa kare zvanga zviri so limited, right? Although waienjoya zvava zviri so limited to an extent yekuti waiwana one thing. Imagine just eating manna for 40 years or for 10 years or for 10 months. Just imagine one thing. So pavaita a shift now kuti Mwari vamisa kuwanikwa kwemana zvinoita sekunge Mwari ava rejecta avasiya. But the truth of the matter is they are now blessed to an extent yekuti now they can plant any kind of seed yavari kuda kuti vawane harvest. Kurati mumana vari kubva mulevel yelimitation, pavaenda mupromised land vaenda mulevel isiri limited yaakungova limited nework rate, nemashandiro ako, neshungu dzako, nekuita kwako. Kana vari murenje haisi nyaya yekuti munhu anoita sei, anoshanda sei, simba rake nekudi. It was just a miracle, a blessing yekuti vawane mana. But kana vaa mupromised land, munhu akafunga kuti aiwa ini ndakuda kudyawo manhanga, unodyara manhanga. Munhu akafunga kuti aiwa ini ndakuda kudyarawo wheat, anowanawo chingwa. Uye akafunga ndayo ndakuda kudyarawo shida madhumbe kana mbambaira. Kureva kuti mugwenga manga mune a limitation yavaigona kusaona nekuda kwekuti vanhu vaingonakidzwa nekuti tazvipuwa. I will download this extent. Ndikupe example. Munhu akakupa chipo che let's say $20. Chipo ichocho chaakupa achichachinja $20. But iwe ukashanda, unogona kushanda zvinogona kukupa mari inodarika $20. Munhu akakupa $5.
unogona kungotenga zvinhu zviri worth $5. But iwe ukandoshanda kana kuti une zvaunoita in terms of business, ukashanda ukawana $5, unogona kuimprove kuti anda akuwedzera mashandiro nekudii kuti ndiwane mari yakawanda. Zvoreva kuti kwane nyasha dzaamauri dzinogona kudarika chawaigona kuitirwa nemumwe munhu. That shift pane painoti rwadzei nekuti unenge wajaira kuti ukamuka mangwanani unonhonga chingwa chako, munonhonga mana modya. But kana mapinda mupromised land manje, munauye kuti iwe you are now part and parcel. Iwe wa part of the equation. Ndiwe waakudetermine kuti ndichadyei mangwana. Muri murenje maingodyawo zvauya. But mupromised land you now determine. Wane choice. Usisina limitation. So murenje yaiva a picture ye limitation. Nekuda kwekuti chamapuwa ndo chamunodya. Whether une zvimwe zvauri kuda, choice yako haishande, nekuti kana wapuwa choice yakupa ndo inoshanda. Zvichida une zvaunoda kutenga, but pana akupa $20 haikwani kuti utenge. Kureva kuti chaunenge waita kupiwa chine limitation, nokuti chinocontrolwa neari kukutambira. So vanhu pavaipiwa mana murenje, vaipiwa a blessing in a limitation to an extent yekuti Mwari paakavasunungura haana kutendera mana kuramba ichiuya vapinda mupromised land. Mana stop. So kune zvimwe zvinogona kumiswa naMwari. Ukafungidzira kuti aiwa ndisina Mwari, Mwari havachandida sei, Mwari vasiri kundiitira zvinhu izvi. But Mwari vachitoona kuti there is something better and greater you can achieve kana izvi zvamira izvi. So there was a shift. Vachibva muleadership ya Moses, vachienda muleadership ya Joshua, vachinopinda mupromised land, mana stopped. Nekuda kwekuti Mwari ane kwaanoda kuvaendesa. Munoziva improvement mulife, kukura chaiko kune machallenges ekuti kana wakura uchapfeka hembe dzawaipfeka uri mudiki, kana wakura uchapfeka boots dzawaipfeka uri mudiki. Ende zviri pachena kuti boots dzevakuru dzinoti dhurei kudarika dzetuvana tudiki. So sometimes the improvement kana kuti maturity kana kuti kukura kunounzawo a challenge ye a price tag iri a bit higher. So sometimes vanhu vanogona kusada kugamuchira auto embrace kukura kana kuti kuimprove kana kuti kuenda pane another stage. Kurumura mwana kubva pamukaka kunoti netsei nekuda kwekuti mwana anenge ari accustomed, anenge akajaira kunwa mukaka wake. Saka kumurumura kubva pamukaka kuchinetsa nekuda kwekuti kana munhu ajaira chinhu ichi maliquids haana idea kuti kune zvimwe zviri nani kudarika zvandiri kunwa izvi, kana kune zvinonaka kudarikawo kunwa mukaka. Saka muchiona zvinenge zvinotinetsei kurumura mwana, panotoda a strategy inoita sekunge inomurwadza, but iri a shift to better and greater things. Handiziva ndiri kutaura naye mangwanana nhasi, but there are times ekuti kune zvaitwa naMwari muupenyu hwako zvisiri kuitika zvachose, zvawanga wajaira uye nekufarira, zvaiva sekunge a sign yekuratidza kuti una Mwari ende Mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwako. But this time that sign is gone. That manna is gone. Paruteka sekunge wasvika mudimension yekuti denga riri closed over your head. Hapana chiri kudzika. Yeah, mkomana nemsikanzi gone. It's all right. So there is a shift inoitika muupenyu hwako semukristu, semunamati. Inogona kunge ichitokunetsa uye nekutadza kunzwisa kuti sei izvi zvaakuitika kwandiri, but kare zvaasingaitike sekudaro. Ndaiti ndikapfugama ndikachema kuti Mwari mutsai munhu muupenyu hwangu, mutsai destiny yaupa muupenyu hwangu, mutsai mubatsiri, mutsai munhu anoita izvi zvakati muupenyu hwangu. Zvaitika. How come this time handisi kusangana nazvo? That's a picture of a shift yekuti now we are so blessed to a level yekuti ndiwe waakugona kudetermine
kana kuti waakugona kukonzera kuitika kwezvimwe zvinhu zvakakura kudarika zvaiitika. So what you need to do is to know what to do. Chaunoda kunamatira nekutsvaka kuna Mwari ndekuti Mwari ndiudzei, ndizivisei zvandinofanirwa kuita kuitira kuti ndisangane nezvakakura kudarika zvaimboitika muupenyu hwangu. Mai vangu vaindiita breastfeeding, vaindipa mukaka ndichiyamwa ndiri mudiki, variko kudombo shangu. Hazvichaita kuti vachindiyamwisa, but kana ndaakuda mukaka at my stage ndinogona kunotenga mukaka kusupermarket ndoisa mufriji. Chero nguva yandada kunwa mukaka hazvisina limit, ndini ndaakudetermine ndonwa mukaka uyo nguvai, ndoita wokuisa mutii here kana ndoita mukaka wokudyisa sadza. At any time ndakugona kuwana mukaka wangu, hazvina anocomplaina, rather than kuti neimwe nguva mai vangangodaro vachirwara, mwana achidiwa mukaka vachitadza kuyamwisa mwana. But maturity now, kana wakura grow up, at a level yekuti you are the one who determine things, I'm sure that's a dimension or a level of blessing than kuva mwana mudiki ari under a system yekuti kune vanokuitira zvinhu. There must come a time in life yekuti iwo waakugona kuita zvinhu. Anokuitira maringe capacity yake, anokuitira maringe zvaanogona, zvaanonzwa kuda kukuitira. But if you are now part of the equation yekuti you are the one who determines zvichaitika muupenyu hwako, hapana paunozviitira zvishoma, unenge une target yezvaunoda kuita nezvaunoda kubata muupenyu, ende pane room yekuimprove kana shoma zvaitika to do more or better. So Bible writing, the day they ate the produce of the land, manna stopped. So there is a shift irimo muupenyu yekuti zvinhu hazvirambe zvichiitika sekuitika kwazvaiita mazuva ese. Mwari unoti, behold, I will do a new thing. Zvinhu hazvirambe zvichiitika sezvazvaiita mazuva. There was a time Elijah ari pabako, Mwari vakarayira makungu kuti amupe chingwa nenyama aripo. As Bible rinoti, the brook dried up. That's 1 Kings. Let me go to the scripture. The brook dried up. He was appointed by God to be there. Mwari vakamurayira kuti aende ipapo. But there was a time yekuti ari panzvimbo yanzi naMwari enda, the brook dried up. Zvino kana chitubu chemvura chapwa, chichakaitika muupenyu hwake, shoko raMwari rakabva rauya kwaari to move, kuti afambe kuenda kuZarepati. Kureva kuti zvitubu zvinopwa. No matter you are in a place yawakanzi naMwari uye ipapo, but pane nguva yekuti chitubu chinogona kupwa mvura. Chaunofanirwa kuziva nekuita kutsvaka kuziva kuti Mwari vanoda kuti ndiite sei, nokuti chakaitika haasi makungu akafamba chitubu pachakapwa. Mwari vakataurira Elijah to move kuti aende Zarepati. So pane nguva yekuti munhu unotaiwa, kana Mwari akandiisa pano, zvinhu zvinofanirwa kuramba zvichingoflowa nekuti ndine munzvimbo yandiri appointed or anointed by God to be. Abrahamu abviswa kunyika yemadzibaba ake, Mwari vakamuti uya kuno kwandichakuita munhu mukuru. Abrahamu wakasvika pakuti there was famine in the land. There was famine in the land. That's Genesis 12 verse 10. The crops failed and there was no food anywhere in the land. So Abraham and his wife went to live in Egypt. Abva kwaakabva akauya kunzvimbo yanzi naMwari, I will make you great. But ari in that place there was famine. Munzvimbo yaakanzi naMwari huya, there was famine. As famine haina kumuraya, haina kumukuvadza. It was a shift, a move. Yekuti paakaenda kuEgypt, that's when he came back
aine silver, gold, aine mombe, aine makwai, aine vashandi. Chaingovawo chiprofita chevana veIsraeri pavachazouya vogara futi muEgypt, kuti kana vaakubuda they will come out just like their father Abraham. Genesis 15 verse 14. Genesis 15 verse 14. I'll read. But surely I promise that your descendants will live as foreigners in the land that belongs to them. They will be forced into slavery and abused for 400 years. But I will surely punish the nation that enslaves them, and they will live with many possessions. So nyaya this prophetic message aina kungotaurwa bedzi kuna Abraham na Mwari, but actually Abraham wakademonstrate not Abraham wakaita a shadow picture of what God is saying to him concerning the descendants. Not Abraham paakaenda ku Egypt, he came out with great substance. Akaropafadzwa ari munzvimbo iyoyo, akabuda aine mombe nemakwai. I'm sure you know the story. Vanga vatora mudzimai wake, and God warned that king kuti adzorere mukadzi waAbraham. So he came out with a lot, wakabuda nezvizhinji kubva muEgypt. So naizvozvo ndo zvakaitika kuvana vake, kuvazukuru vake, kumadescendants ake. They came out. So nyaya pairi ndepekuti wabviswa kuHarani, wabviswa kunyika yamadzibaba ake nekuhama dzake, ndokubva aenda munzvimbo yaanzi naMwari, I will make you great, I will make you into a great nation. But in that place there was famine. So pane nguva yekuti vanhu vanotaiwa this pain or this challenge inenge inotaridza kuti Mwari watirisiya, Mwari watiramwa. Sei Mwari vatendera this challenge kuitika, tichivanamata, isitakavimbika, tiri maKristu tichiita zvinotaura shoko raMwari. Abraham, a prophet of God, suffered famine in a place he was appointed by God to be. Elijah the prophet, ari pacherith of brook, the brook dried up, yet he was in a place yaanga instructed by God to be. That's 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17. 1 Kings chapter 17 verse 7, and it reads, sometime later the brook dried up because there was no rain in the land. The brook dried up, yet he was anga ari panzvimbo yari appointed by God to be. Paaifidwa nemakunguo aiuya nechingwa nenyama every day, but the brook dried up, yet he was in the right place. Mwari ndokubva vaunza mashoko a shift for him to move from that place. The brook dried up. Then the word of the Lord came to him and said, go on to Zarephath of Sidon and stay there. Kurati Mwari vaunza shoko rinoita kuti agone kubva panzvimbo. Why? Nokuti Elijah waigona kuramba aripo, waigona kunyengetera kuti Mwari, I command this brook to bring forth water. Munhu waMwari aiva nesimba raMwari rakanyanya, but he never prayed nekuti chitubu chapwa. He moved on. So there are times yekuti tikasaziva the mind of God, we pray to revive things that God wants us to live. I'll repeat again. There are times yekuti tikasanzwa kutaura kwaMwari, we pray so that God will revive things that he wants us to live and move forward. Zvinoitika ufunge kunyengeterera chimwe chinhu kuti ko zvavharirei zvamirirei, yet God wants us to move to a better or to a new place, in a better blessing or something different. Pane nguva yekuti ukajaira chimwe chinhu chichiitika muupenyu hwako chikaita sekunga chichaitika chichafamba, you go on to pray for God to revive that thing, yet God wants you to move. Chitubu chemvura chikapwa,
pane nguva yekuti Mwari vada kuti ufambe kuenda to a new place or a better place, but nekuda kwekuti we were in a place yawaipiwa chingwa nenyama nemakungo wakagara, you feel as if attack. Why? Because wanga uri well fed in that place, usina headache yekuti ndichafunga kuti ndodye ndodi, being fed by ravens, chitubu chine mvura. So the brook dried up and the word of the Lord came to him to move. There are times in life when we pray for certain things that God wants us to live and move forward. There are times in life yekuti sometimes waitofila kuti with the right person here, munhu yotanga kunetsana newe zvotanga kunetsa mutadza kuwirirana, and you go into prayer for God to revive that relationship, yet God wants you to move. That's true, my nyamunda. There are times yekuti unototi Mwari makagona kusanzwa minama tuende zvimwe zvinhu zvandaichemera nekuda kwekuti zvaigona kundidzivisa kuti ndimove to a better place or to a new place. Pane nguva yekuti mana ikamira, unonzwa sekunge Mwari havachatida vane ineso, yet yaingova a miracle, a blessing yakusustaina, so you can get or you can reach the destiny of the place that God wants you to be. So kune zvinouya muupenyu seasonally, kune zvinouya muupenyu zvisina kuitwa destined to be permanent into your life, but zvinokusustaina nekukumova to a place Mwari anoda kuti uve, a place that is better and greater, yekuti hauchadya one thing for 40 years. Now you can determine kuti nhasi ndiri kudawo mbambaira, nhasi ndiri kudawo zvichida madhumbe, nhasi ndiri kudawo mabanana, nhasi ndiri kudawo zvakati. Why? Because kana mapiwa land, mapiwa something chine potential to produce many things for you. Chawada kudyara mufu, unochiwana, unokohwa, unodya. But chaingowanikwa paground is manna. Nyango ukashuvira zvimwe zvinhu inenge ingori mana. So handiziva ndiri kutaura naye mangwananano, but zvinoitika ufunge muupenyu, zvinosanganikwa nazvo kuti zvaunochemera kuti God revive this thing, zvavharirei, zvamirirei, Mwari zvinhu zvingazviitike muupenyu wangu, wakaipa ngaregere kundirwisa andibvise panzvimbo yandiri. There are some places that are not meant by God kuti uvepo permanently. Zvakaitwa temporarily to sustain you kusvika wasvika pane a certain place. So ngwarira kuti attack iri muupenyu hwako ndeyekuva comfortable munzvimbo yaurifanirwa kuita move to another place iri better and greater. Manna stopped, yet God was with them. They enjoyed this meal, Yain's manna, for years. But pane nguva yekuti Mwari havana kutendera kuti irambe ichiwanikwa kuvana veIsraeri. So kune zvisawanikwe zvisiri kuitika muupenyu hwako, zvekuti wakaipa zvichida waitozevezera munzeve dzako kana kupa pfungwa yekuti Mwari havachakuda, Mwari havanei newe, zvinhu zvaiflowa zvakanaka, apa zvasunga zvichaita zvakanaka. Trust that God is faithful. Vimba naMwari mukutendeka kwavo nekururama kwavo. Shift yagara inorwadza. A move yekubva mune zvawakajaira uchienda mune zvinhu zvitsva yagara inotirwadzei nekuremera muupenyu. Asi ukaziva kuti ndandisiri panzvimbo ino permanently, God is taking me somewhere, you need to embrace a new move yaunzwa naMwari muupenyu wako. So in a place yauri appointed, munogona kuva nefamine. In a place yawanzi naMwari enda ipapo nicharayira makungu okuya nechingwa nenyama, chitubu chinopwa mvura. But that's not the end. There is a better and a greater blessing ahead of you. You need to hear from God. Shokorneta utuite move forward.
gore pacharo chairo gore rinogona kuva chinhu chinorwadza but chinoda kukushifta mune rimwe gore rine zvakakunakira. A shift inorwadza kugamuchira nokuti iri kukubvisa mune zvawakajaira zvaunofarira uchienda mune zvitsva zvakarongwa naMwari zvausati waakuziva. But what you need is to trust God and believe in Him, for He is so faithful. Pane kakamfort nekakujaira nekakunakidzwa katinoita kana tapinda mune zvimwe zvinhu zvatiri kuitirwa naMwari, zvekuti kana izvozvo zvamira zvisaitike, the devil anokupa kuneta zvichida nyangwe pakunamata. Why? Nokuti mauri anenge achizevezera achikupa message yekuti Mwari havachakunzwa, havachakuda. Look at these people, they were standing with you. Look, tarisa relationship yako, wainyatsodiwa apa unenge wamakwa, uchafarirwa. Tarisa business rako, ma clients ese akakutiza, akakurama, akakusiya, hapana chiri kubuda. Mana pane painomira, asi rwendo risina kupera. Mana pane painomira, rwendo risina kupera. So murwendo rwekupinda mu promised land, besides my challenges ese atakanzwa akasanganikwa nevana veIsrael, mana, the hand of God here, help and blessing to them, pane payakamira. Why? God wants to move them or to shift them to enjoy the produce of the land. Why? Because the produce of the land iri determined nevanhu ivavo kuti nhasi vanoda kudyei. So wese anoda kuti anchada kudya mbambaira unocultivate udya mbambaira dzake. Wese anotaiwa nichada kudyawo zvakati, madhumbe nichada kudyawo zvakati, zvamuruoko rwake kuti anodyei. Nokuti land wapiwa chinhu chine potential, chine ability yekukupa a produce yaunenge waita desire. But kana muri mugwenga, kana ukadesire mbambaira, ukadesire madhumbe, your desire will never be fulfilled. Why? Because ari kukupai zvaakupai ndizvozvo. Your choice does not matter. May God move us or shift us to a dimension yekuti I also become part and parcel of the equation. Yekuti zvinofanirwa kuuya muupenyu hwangu ndaane ruzivo rokuti ndapa stage yekuti I plant to receive. Why? Because receiving without planting zviri pachena kuti auzive kuti uri kupiwei, whether unochida auchide. But kana wakurarama masystems ekuti you plant to receive, you determine what to receive by knowing what to plant. Ukaziva zvaunoda kukohwa, uchaziva mhando yembeu yaunofanirwa kudyara. But kana kuri kukohwa usina chawakadyara, is surprise, and neimwe nguva unogona kupuwa chausiri kuda kudya kana kuti chausingadye. Ndine imwe nguva some time ago, pane mumwe munhu akauya achinipa suit. It was so big, maybe twice my size. Andida kuziva kuti akanyatsotarisa size ere kana akangonzwa kuti let's just give this suit. Kana munhu akupa chinhu chaakupa ndicho, hauna ability yekuchichinja nokuti ndichokupuwa. Hachinei nechoice yako, chine chekuita nechoice yake ari kukutambidza. But iwe kana wapa level yekuziva zvaunoda kuti zviuye muupenyu hwako, unoziva zvaunofanirwa kudyara. Wese ari kuda kudya mbambaira, unodyara mbambaira. Wese anoda kudya madhumbe, unodyara madhumbe. Kushuwira kudya madhumbe usina mbeu yemadhumbe i waste of time. Nekuda kwekuti unokohwa zvaunenge wadyara. So iwe ukava part and parcel of the equation, warerutsirwa. Why? Because waakushanda nechoice, neeffort, neunderstanding yako. Kana vari murenje, mana kana yauya, wese ari kuti handifarire mana, uchadya mana yaasingafarire. Why? I life yemugwenga, life yemi promised land.
unotanga waita chishuwo iwe wacho kuti asi gore rino ndichada kuzodyawo mbambaira, gore rino ndichada kudyawo mapotatoes, gore rino ndichada kudyawo madhumbe, gore rino ndichada kudyawo zvakati. Then you plant the seed, you cultivate the land, and you harvest chawaka desire ukadyara. But kana muri mugwenga, your desire is cancelled. Chauya ndichocho. I'm sure, let's balance the two. So ukazviona unyatsoona kuti truly it was a miracle, it was a blessing kuti vaya wana chekudya murenje, but there was a disadvantage yekuti haudya out of choice, you eat nokuti ndo zviripo and you want to live. But what shift kwa now kuti manna stopped. So unoona itafunga yekuti andofunga Joshua anyatsonamati, Moses anga ari pamberi, because under the ministry of Moses takadya murenje zvakanyanya, but chazoona kuti under the ministry of Joshua you were part and parcel of the equation, and you were a broad choice yekuti uchadye unokowei nokuti chauchakohwa chine chekuita nechaucharima. But kana muri murenje hamuri miki, saka nyaya yekukohwa kwako ine chekuita nezvauya uye zvamapiwa. You see? So that shift aireve kuti Mwari vakusiya, inoreva kuti you have been promoted to a better level, although it demands your effort, but it's a blessing to you, because kana iwe wa part and parcel of the equation, iwe wa kudetermine kuti zvinhu zvichauya kwandiri zviri nani than kuva at a stage yekuti zvinenge zvangouya ndizvozvo, whether unozvifarira hauzvifarire. So as a believer, kana waamuna Kristu waana part and parcel iye zvaunoda kudeterminewo kuti zviuye muupenyu hwako. So unofanirwa kuacquire knowledge, kuziva kuti ndinofanirwa kuitei. Kana waziva woita, nokuti Mwari wedu wakatendeka, munhu chaanodyara anokohwa. So pane kakurwadza kazvinongoita so kuti nengo wakadyaira kuti wakagara akupa bako saElijah, wotonzwa kuti kuma 10 shiri dziri kuuya nechingwa nenyama, kana kuma 4 5 dinner iri kuuya, then the brook dried up. Ukasanzwa Mwari unotoona iri attack, why did the brook dried up when I am in the right place ordained by God for me to be? Asi Mwari vanoti, it's time to move. I don't know whom I'm talking to, but don't get worried nezvakamira nezviri kuitika muupenyu hwako. You are promoted, you are blessed, you are at a dimension now yekuti waakugona kukonzera zvichaitika muupenyu hwako than kuti zvaingoitika uri unaware. But now nekuda kwekuti waakuziva shoko raMwari, waakuziva kuita kwaMwari, uye waakuziva kuti uri ani muna Mwari, wapinda mupromised land. Promised land is a shadow picture yekuti munhu ari muna Kristu. Kana munhu ava munashe, ava chisikwa chitsva, zvikare zvapfuura, kuti there was a shift iyo inototaura spiritually kuti when you are now in him. So kana uri muna Kristu, ndiye our promised land. I am blessed in him to an extent yekuti what I do zvine ropafadzo, zvinodetermine zvichauya kwandiri nekuda kwezvandiri kuita. So under the leadership of Joshua, there was a shift. So shift iyoyo muupenyu mumwe nemumwe iriko yekuti wakatombonetseka kuti sei zvisingaitike seizvozvo. I've come to tell you this. The blessing of the Lord is still upon your life. You just need to know what to do. And you are blessed to an extent yekuti you are now part and parcel of the equation. Waakukonzerawo zvinoitika kwauri kana kuti zvaingoitika. Kune zvakawanda zvatinosangana nazvo zviri seasonal, but zvatinosvika pakujaira nekufarira toda kuti zvive permanent. Asi Mwari haazvitendere kuti zvive permanent. Why? Because there is a shift, there is a move. Pavanoda kuti tisvike nekuenda panoita kuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu hwedu. Kune chitubu chinogona kupwa, ukasanzwa Mwari unogona kunamata, dai mvura yagona kusinina kana kubuda zvakare. Yet you are in a place Mwari anoda kuti uve ne move, a shift
to a better place, to a new dimension yaunosangana better things. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei. Mukati this holiday of this festive season, munamato wangu kuti rugare rwaMwari rukuvhumbamirei imi nemhuri dzenyu. Misha yenyu ichengetedzwe. Kuronga kwakaipa kushayiwe simba pamusoro pezvamunobata uye pamusoro pemhuri dzenyu.